Madoka chere mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva rechimakumi ina mwedzi uno wanyamavhuvhu potiri kuramba tichiringa kuti patonogoreka kubva papfuura sarudzo dzogorera pfuura idi dzogorera pfuura dzakazoitiwa mazuva mairi zvanga zviri bomboitika musarudzo dzomunyika medu asi rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Wozesa wazoisa tsamba wachikumbira kuti wakomana agotirekererai kwai zvinhu zviri kuningisika zvisvinu gwenya ropahwange ratapedzisira kuwakari kwai raita kugwa zvaro hwii kuzikana kuti chii chiri kuitika naro. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Watiwo nyika yese wakwanisa kubudisa magetsi anoita mazana masere ano makumi mapfumbamwe nosere 897 megawatts pachirungu. Kuhange kukaburika mazana matanhatu namakumi matatu noshanu 635 megawatts pachirungu. Wanozvibikira wega wakaita makumi mana nonomwe 47 megawatts. Kukariba kukaita mazana mairi anogumi noshanu 215 megawatts pachirungu. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi asi wendo huno magetsi ari kuita kuenda wakomana. Freeman Chari agobuditsa zvaari kureketa kuti ndo zvaakaboya munguva yesarudzo dzapfuura dzogorera pfuura dziya. Agobuditsa achiti iye zvinhu zvaakakwanisa kuziva kuti izvi zvinhu ndozvechokwadi zvinosvika zvikamu makumi masere noina kubva muzana 84%. Kureketa kuti kuno zvimwe zvikamu gumi nonhanhatu zviri kuzikana kuti zvakatekerera sei. Akareketa kutoti pane zvaakaburikazvo wamunangarwa ndo wakahwina wanga wakachitungamira pasarudzo dzacho. Andoti aiwaba zviri kureketeka kuti izvozvi sarudzo dzidzi kuitika kwadzakaita pabepa papa kureketa kuti dzanga dzakanaka zvese ati iye huiba kwai aiwa zvosarudzo munozviziva zvese zvaiitika kuedza kudzivirira nokumbunyikidza kodzero dzevanhu mukusarudzako asi zvanga zviri pabepa wamunangarwa wangu wakatungamira. Charitoni Hwende agotoisiwa pakona nowanhu kunze kwaiwe goti nyepa zvawagoreketa kuti kana Freeman akabuditsa zvakaburika musarudzo zvaakaboya neni ndichandabuditsawo zvatakaboya sobato CCC. Kuno azobvunziwa kuti kohoko chibuditsa akati munondibuditsei iye Freeman atibuditsa kare. Idi rekai tirambe takazviringa kuti zvinopererepi. Mapepa okusvika kokwana mafumeno abiache kuchikoro chozanupf chochitepo chiya aburika manje. Unobva waita kuona kuti idi zvakaita koma kwai kofundzisiwa gwara romusangano igwara romusangano wozanupf ravanenge vachifundisana kuchikoro kwavo. Kuno iwo ana mafume ndo zvaagoburika achisimudzawo pamusoro nopadzasi kureketa kuti aiwa izvi zvakanaka zvinofanira kuitiwa nemunhu wese. Mabuja idi ndo zvakareketiwa nevafanawo chimanje wakati zvakaendiwa kare izvi idi zvakatoendiwa. Rekai tigozviringa mushe ipapa. Chinhubadzi chakatofadza vazhinji munyika wanga wachishora danho rana mafume rekuenda iko kuchitepoku kuti David Korotati meya weguta reBulawayo ari pekuenda ikweyo akati aiwaba ndezvenyu izvo ndezvenyu mega itai mega ikweyo ndikuzvidaba ndikuuyaba ikweyo toramba tichitozvitenda izvo ndeyekuti munhu mukuru anoziva zvaanoita uku. Wobato CCC wari kuchema mbiyawo aiwe MP wokurupane yokumabuda zuva rupane East pachirungu Bright Moyo wapfa uyu tikundoti mweya wache uzorore murugare idi yawe dai wanyaradza mhuri yokwache. Wamunangarwa wagoenda kovhura zviri pamutemo imwe nzvimbo iri kuwakiwa nokambani yaKen Sharp inonzi Westprop. Nzvimbo iyi idi yakakura irefu asi zvinova zvaburitsa pachena kutoti muridzi chinhumbani zvinova zvaburika ipapo. Kwai ndosaka magoona Ken Sharp achigohwina nyaya dzache mudare dzimhosva. Zvanga zvino chimwe chinhu chiri kutsigira nekutoti kuti ahwine nyaya idzodzo zvaiitika izvozvo.
rekai tirambe hedu takazviringa kuti zvinoperere pimu. Iwo munangarwa nyasi makuno yano waisa wanhu wari wanyori wakuru mumapazi ehurumende mairi, waisiwa Thaddeus Chifamba anga ari ndiye mhiri wenyika kuAmerica kuti aite ndiye munyori mukuru mubazi rinoringa nezvenharaunda nokuchinja kwemamiriro kunze. Rekai tione kuti achazviita sei ipapo. Albert Chikondo anga ari ndiye abva aisiwa kuti aite ndiye munyori mukuru mubazi rinoringa nozvemaovheti. Rekai tizvione kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Ticharamba zvedu takaringa kuti zvinenge zvichioneka chire kana kuti zvinenge zvichienda nepapi, tinenge tichikunyepai. Kumatare kuku Jacob Ngarivume chiri kunzi vhuma basi, bvuma iwewe kuti isusu tisi takapenga. Arambiwa bhero paye kunova achiri kundopfunyaira arimwe imomo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Agonzi paairambiwa bheropo anokona kuenda kokonzeresa kana kureka kugobenuka kudaro dzimhosva. Rekai tione kuti zvinopererepi. Apa Mike Chimombe naMoses Mbovu wachirimo imomo, wanzinga watande wabenuka kudare pasi kuti wakumbire bhero kudare pasi, kutanda kuenda kudare pamusoro. Mutemo ukada kuseenzesiwa kuti ukusvine, idi unoita ukusvina chokwadi. Ipapa kunovamo watenzi wane makore 32 pachirungu wasungiwa painyaya yawo wari kufungidziwa kuti ndiwo umwe wanhu wakange wari kuita basa rokuba nokuuraya ng'ombe kunzvimbo yoBatch Farm. Pakaita kunyangariwa painzvimbo iri kuBanket. Munhu mubodzi anga akukurudziwa mung'ombe dzinosvika 21 pachirungu, asi mana gororo wawo akauraya dzinosvika pfumbamwe, zvekutoti idi uchindozviringa kudari kana nokuchema unochema. Munochiona kuti sei vanhu vachizoenda koromba nokuti vanenge vakushauta ndinopedza wapfuma nana mbavhaya. Idi rekai tione kuti zvinopera sei. Mapurisa ari kuti agokwanisa kuboya mapanga anosvika 37 pachirungu. Panga pakanyangara, kunyangaritsa. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi. Wozifa noSRC wanyorerana pasi ipapa kuti kwai wagosenze zvisvinu zvakanaka. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinoita zvichachinja chere kana kuti panenge pari bemu. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinotekaira sei. SRC wagoburika wari kuda kuteedzerawo zvakareketiwa naKitsi Coventry paya achiti tada rochiti nadzirise nhandare yoNational Sports kuti zviite zvisvinu. Wabenuka pokare wakuti kwai tichaipedza kuinhadzirisa zvokuti muna panopera gorepa inenge yakukwanisa kusenza zvinodiwa nokafu. Idi vanhu vava vanotiita muyembe. Ana Mafume watotadza kuipedza ipapa iyo Rufaro iyi. Ivava ndo vari kufungidzira kuti vanozokona kuipedza. Rekai tirambe takaringa. Heno peno wachatiita kuti timedze masoko edu. Simba Bhora nyasi yatamba ikaja chikwata choBulawayo Chiefs nokabodzi 0. Arenero yatamba ikajiwawo semaswiti kaanonaka. Yajiwa noZPC Kariba nokabodzi 0. Herentals yabenza uZANU-PF wendo huno yazowina notwiri kukabodzi payatamba noGreen Fuel. Apa Ngezi Platinum noHwange dziri pekutamba kwai dzichazotamba pamberipo. Rekai tirambe takaparinga pamberi ipapo kuti zvinenge zvizotamba zvaita sei, nokutoti kaangezi yange yaenda kotamba mutambo yokunzeku kunorekai tiringe kuti zvakamira sei. Apa Dynamos Dimbare paiya gotoita tusvinu iri bekujiwa kana kugoedzawo yandoita 0-0 noZesco payatamba. Kuno kuhwapurirana kwawo ndo wainenge waita useza hunenge huri nani, wabva waita kuti pamutambo yese imiri yawatamba noZesco wahwina kabodzi 0. Tikuti makorokoto waanofanira kuenda mberi kumutambo weAfrica ino. Toringadzirikitika pasi rese. MuSouth Africa mwaita zvinorwadza ipapa. Kwai kuno mumwe gweta akaita anonzi Zuko noN'uva
anoita basa rokuita kukwewa mari yehurumende nokuburikidza nokunyepera kuti kwai awa vanhu vakakuwadziwa muchipatara, awa vanhuwa kunyanya wapwere awa wapwere wakakuwadziwa pano nopano muzvipatara zvohurumende, obva ati saka tibhadharei mari idzo. Padzinobhadharwa obva adya zvache mari idzo, paribe kana imwe yaanoendesa kuvabereki waye. Pokare nevamwe vanenge varibe kana kukwara kana kubariwa muzvipataramo, vanobva vandonzi unobva waita kusaya kuti wakomana mudiro mari wakaita kudari, kwai makore 5 atoda kumedza mari inosvika R495 495 million pachirungu. Wobva waziva kuti pakaita kunyangara, aita kukwekweta chaiko kusvino. Kunoreka tione kuti zvinoperera papi. Wonasa wairi kwai izvezvi watoriko kuInternational Space Station, watadza kuti wabenhuke. Hei, pakaita kunyangariwa. Idi kwainowa kurunasa kwabva kwaunoenda usiku, ndo usiku hwavari nahwo ipapa. Kunowa kutogonziwa anogona kubenhuka peno gore rinouya. Ime pakanyangarisa apa. Heno kuti wachabenhuka chere kana kuti zvatoita kupfa kwawo zvarowa, rekai tirambe takazviringa ipapo. KuAmerica kuno mhuri yatorehwa mugwicho wayo ano makore 16, kwaino kuti wakamurambidza kuita zvokuti ndoda kuchinja kubva kuita kumurume oita kumukadzi. Pakanyangara. Rekai tione ipapo vari kurwadziwa fani, asi chokuita paribe. KuChina kwai kuno mumwe mudzimai akarwadziwa nokubatiwa nokunze komanja kwaanga aitiwa vanhu vomuchitoro choLouis Vuitton. Akabva aita kuenda ikweyo akabata mari makutukutu omari yomuChina yuan inosvika zviuru 600,000 yuan cash pachirungu. Akati werengai ndautenga. Kuno kwai wapedza kuverenga maawa mairi vati ndichada bautenga. Ndanoda idi vanhu waita kudikitira nekuverenga mari makutukutu vachiti hatanota hwendo huno, vati ndikuda bautenga, ndichada bautenga. Ndakaenda ndipei mari yangu. Kwai ada kuvafundzisa kuti haiwa vanofanira kubata vanhu zvisvino. Heno mabi yangu, rekai tirambe takazviringa izvo. Mazvionera zvaitiwa chikwata choManchester United chaChester, bhora rikabva rahwapurirwa nevamwe. Idi kutadza kugoedzawo pakachikwata ikaka. Rekai tione kudyiwa nohove. Pakanyangara. Rekai tione uku ana Arsenal vachitotanda kuhwina ipapa. Patange tagara pamusoro paye panenge pachatinetsa kubva painhuka. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi peno iye Ten Hag mahagi aada kuzotipa. Heno rekai tigoramba takazviringa izvozvo. Tiri ipapo mabuja sondolino aiwa rekai tidifamende niwenyu mhanduwewo nawo.